Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: mukoma, ininiwo ndine mbinga iyo yandanga ndichidanana nayo. Hei, ndava pama1 mukoma Nash. Mbinga iyi yakaenda neni kun'anga. Pose apa pandainge ndichidanana nayo, he never showed me any signs kuti iye anoitawo zvekuenda kun'anga, uye zvekare akabetserwa neimwe n'anga yemuno muSouth Africa kuti ange achizotanga kuita mari. Murume uyu mukoma pandakasangana naye, I was just with my friend. Iye ainge achitodawo shamwari yangu, but shamwari yangu mukoma akabva aramba, akabva ati hey, ndine murume this and that. Ndokubva achizoya kwandiri akabva anditi how about you, haudi here kuti tinge tichidanana? Ndikati izvo zvekunzi ndine murume wei? Murume asina mari, munhu uyu ane mari yake mukoma. Ndainge ndakatongochivawo ziFord Raptor raainge achidhiraivha pacho ipapo patakazosangana, because zvataiwanzokuita nefriend yangu ndezvekuti taienda zvedu kuma-outings. Sezvo iye ane motikari yake, then it will be a ladies day out, toenda kune kamwe kanzvimbo kari kuno kwatinogara, where people can just chill braai vari mupark. So that is where I saw this guy. Ndokubva andikumbira mafone numbers, ndikabva ndazobvuma paya. But iye mukoma Nash ainge achiri kuda friend yangu. Kunyange patakatanga kutaura paWhatsApp, he was on and on about my friend, but ndakazongomuti sha, kana uchida friend yangu iwe uchiita zvinoita kuti ange achikuda, but as far as I know iye hatombokudi. You can date me rather than my friend. Akabva ati oh, it is fine, it seems as if you know what you want. So mukoma takabva tachizotanga kudanana. Nekudawo kwekuti ndainge ndichidawo kupinda machena mukoma, ndakabva ndakasika kuramba murume. Ndakatoramba murume mukoma, ndokubva ndatotanga kutogarawo kwangu uko kwandichiri kubhadharirwa rent nanhasi, but kumasuburbs ndakazotobvawo kumalocation kwandainge ndichigara. The reason as to why ndakazoramba murume, it was because ainge ava kungogara achingocomplaina. Aiti akandifonera ubva nditi hey, why usiri kudavira call this and that? Hey, zvinobohwa mhani kuti ndinokufonera apa udaviri call. Apa ndainge ndisingakwanisi kudavira call yacho nekuda kwekuziva kuti apa ndinenge ndiine murume paside. So it will be impossible for me kuti ndinge ndichizosvika pakutanga kutaura nechikomba murume wangu ari paside. So tainge tava kungogara tichinetsana. Ndokubva azondipa maconditions ekuti iwe kana uchida kuti ndirambe ndichingokuchengeta, zvatava kuita ndezvekuti it is far much better kuti ndinge ndichikutsvakira kwekugara. Ndakamboramba mukoma Nash, but ndikaona kuti kana ndikaramba I can lose mbinga iyi. Ndokubva ndazobvuma, ndakabvuma mukoma Nash, ndokubva ndachizotsvakirwawo kwangu kwekugara. Ndokubva ndatoramba murume paipai. Kana murume wangu akarwadziwa, because akandibvunza kuti why is it wafunga kuti tinge tichizorambana mukoma Nash, but I had had enough of him. Ndainge ndava kutofunga nezvemufesi wangu wandainge ndava kudanana naye. So ndakabva ndatengerwa mukoma property. Munoziva property yose ndakatengerwa. Ndokubva ndatonzi kubasa, handichadi kuti unge uchienda kubasa. Nazvino mukoma nditotendedzwe kuti ndinge ndichienda kubasa, ndinongozvigarira zvangu ndichingopiwa mari each and every month. Ndine monthly allowances angu apa. On top of that, munhu anobhadhara rent, anoita sei. Saka I am living a good life. Pandakazongoitawo mistake mukoma ndepekuti ndakabva ndazomunyepera kuti ndine pamuviri. Haana kana kumboramba, akabva ati I'm very happy baby kana uri kuti une pamuviri. So akabva achizonditora manje, ndokubva tazoenda kun'anga. Tasvika kun'anga kuya mukoma, ndakabva ndatongodzi nen'anga yaya munhu uyu ari kunyepa, haana pamuviri munhu uyu. Mukoma Nash, kutaura kudai so ndakatoudzwa nembinga yangu kuti
sezvo iwe wakandinyepera, handiti unoziva zvaunoda muupenyu, chaunoda chii pandiri. Ndikabva ndazomubudirawo pachena, ndikabva ndamuti ndakangochivawo mari yauinayo, ende nemari yose yauinayo I don't think kuti kana ukanyenga mukadzi angakuramba ini, so I don't know if you are going to blame me. Akabva anditi I like that, I like munhu anoziva zvaanoda. Akabva ati kwandiri, from now on, instead of me wasting money, because aiti sezvo iwewe ndava kuzivawo kuti uri munhu akangochivawo mari yangu ende chaunonyanya kuda pandiri imari, ndava kuda kukurakidza kuti mari yacho ndinomboiita sei. Saka akabva achizoenda neni kumakuva akandiudza kuti each and every month only once anofanira kuti ange achienda nemukadzi kumakuva, vobva vazonorara pamusoro peguva. Akabva anditi mari yandaifanira kuti ndige ndichizopa mahuri sezvandainge ndichiita before I had told you I am going to be giving you all of that money, ndokubva ndabvuma. Saka mwedzi woga woga mukoma titori nezuva rekutoti tinotoenda tobva tatonorara kumakuva, tinokwanisa kuti tikati 1 round tobva tadzokera mumotikari obatidza ake aircon kana kuri kunzi kunenge kuchinyanya kutonhora, then the second round, the third round techingoburuka mumotikari tichienda pamusoro peguva tichinorara. But each and every time mukoma patinozodzokera kumba ndinenge ndichinzwa kuti ndinenge ndakaremerwa sekunge tinenge taenda kunotora madhimoni kumakuva. So this is where I am right now mukomanashi, but money is giving me good money. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Muchaifira good money iyoyo. Sure, mungaenda kumakuva, motoendeswa kumakuva, motonorarwa nemi kumakuva, zvakangoma hazvo veduwe, just because muri kupiwa good money. Asi ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakaitirawo imwe shamwari yangu udzinye nekuda kwekuti iye ainge akaramba kundibatsira mukoma. Saka ndainge ndiine imwe friend yangu uyu anoshanda kuzimra, atori nepost itori bo kuzimra ikoko, ndivo vatoriwo mashefu ikoko. Saka ndainge ndava nenguva yakati rebei kubva zvandainge ndakataura naye. Soon after university, that is when I last spoke with him, but ndakazotomutsvaka mukoma kekekeke, ndakamutsvaka ndichida kungobrokesa chete friend yangu. Saka friend yangu uyu zvaaita dzimwe nguva ndezvekuti vaihodha mapotatoes, then kana vahodha mapotatoes kuno kuSouth Africa vobva vaisa mapotatoes iwawo pamatrack, then vobva vazonomatengesa kumusha. Saka ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichitawo business sebusiness raainge achiita iroro. Akabva anditi pari zvino handina mari, this and that. Munongoziva mastatement emunhu anenge asingadi kukukweretesa mari. Ndakabva ndati it is okay, munhu zvaandirakidza kuti asikuda kundikweretesa mari, there is no need yekuti ndirambe ndichingonetsana naye. Ndakabva ndachizohodhawo anguwo mapotatoes, but mapotatoes angu akabva azobatwa ose paborder because ndainge ndisati ndanyatsova nemaconnections aribo. Saka ndakazomutaimira mukoma, munhu akahodha mapotatoes zvekuma 15 something thousand rands mukoma. Truck rakaita kuenda rakaita kuloda nemapotatoes aainge atenga achida kunomatengesa kuzimu. So mukomanachi ndakabva ndachizokwenyera kune mfesi uya wandakadzidza naye, ndokubva ndamuudza kuti painge paine dhiri rainge richiitwa nevanhu munongova maziva mashefu kuti ivo havana basa nechiwoko muhomwe. Chavanongoda ndechekuti zvinhu zvinenge zvichiuya through maport of entries zvinofanira kuti zvinge zvichitongobhadhara duty uye zviri pamutemo, havanei nekuti chiwoko muhomwe or what. Ndakabva ndatomuudza kutoti kwainge kuine umwe mukadzi wandainge ndichiziva, mukadzi uyu ainge achiruka mari zvisingaite. Mukomanashi iye akabva achizoita kuti pabhodha pange pachizoitwa operation. Ndokubva pazoitwa operation mukoma, tumapotatoes twese tuya twakatorwa mukoma
zvekuti akauya kumba kwangu achichema achiita kuridza mhere because akazosara asisina kana cent. You can just imagine kuti uri kuitawo kabusiness kako kemapotatoes then wobva wachizodzosera mari yose mubusiness 15,000 mukoma yakangonyura. iyewo mukoma handiti sezvo tainge tichiri kuwirirana aifanirawo kuti dai akandibetserawo nekundipawo start, but mukoma munhu kana ava kuita mari anenge asingadewo kuti vamwe vanhu vange vachiita mari. Ndokusaka ndakazoita kuti zvinhu zvake zvinge zvichizosvika pakutorwa nezimura. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Fear a Zimbabwean, wherever you go to, fear a Zimbabwean. I think it is a wise decision kuti kana wafunga kutanga ka business kako kaunenge wafunga kutanga ka, just keep quiet. Just keep quiet, don't tell people, because kana munhu ava kukuitira kutsinye wekuti anosvika pakukuripotera kuzimura kuti unoitawo zvekutengesa mapotatoes, maagricultural products, asingangobvuminzwe kuti ange achingopinzwa munyika just like that. Apa munhu asi kubhadhara juta mana utsinyako mana watinenge tichiitirana. But anyway, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana uye zvekare ndine makore 19 years ekuberekwa. Ndakatsvakirwawo basa nevamwe sisi vangu vainge vagara vachishandawo muno muHarare. So vakati vanditsvakira basa mukoma. Pandakatanga kushanda then madam boss vangu nekuda kwekuti most of the times vanenge vasipo pamba, she then called me vakabva vanditi the reason as to why she had hired me, she wanted me to spy on her husband. So vakazoenda kubasa mukoma, then she woke me up, it was somewhere kuma 10 p.m. vakabva vanditi enda unoteerera uzondiudza kuti havasi kutaura nevakadzi pafoni here. So ndakaenda mukoma Nash, ndakati ndakateerera mukoma, ndo parakabva razongokaruka ratongovhurwa. Ainge ari murume wamadam boss, akazvinzwa kuti painge paine munhu ainge akamira padhoo. So pavakangovhura dhoo ndakapanika ndikashaya kuti ndoita sei. Vakabva vandibvunza mushure mekunge vandikwevera mubedroom mavo, vakanditi kuri kuitei. Ndo pandakabva ndazotanga kuchema, ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndakanzi namadam boss ndo zvandaifanira kuti ndinge ndichizoita at all the time, spying on him. Vakabva vatanga kundibata-bata, vakabva vanditi is this part of the spying, kuzonosvika tichizorara tose. Saka kusvika pari zvino zvine murume wamadam boss tiri kungosangana pabonde, ende nyaya yavapo mukoma ndeyekuti I think kuti I am pregnant for him. So handichazivi kuti ndoita sei. Ndovaudza here baba ava kuti I am pregnant for you, because ivowo vari kutoti now he sees the advantage of having 2 wives. Vatofunga kuda kuita avo riri barika. Nai kana ndikabvuma kuiswa pabarika, hazvisiri izvo zvinozokonzeresa here kuti vanhu munge muchizosvika pakuroyana. Ivowo madam boss vakandiisawo in a tricky situation. Please help me. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Pari tricky. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndakaendawo kumusha muna August. Ndichienda kumusha ndainge ndichiita sekunge ndiri kuenda kunopepawo amai vangu nemurume wangu mukoma. Takarombawo takaenda kuMozambique. Patakaenda kuMozambique takabva tazopiwa gonye. Saka gonye iri rinogara mubhodhoro. Gonye iri ndo rakanzi richange richizotipa mari for 5 years, richange richitipa mari, then after 5 years riri kufanira kuti ringe richizowana ropa. Saka after 5 years tikufanira kuti tinge tichizourayawo, kana kuri kunzi vamwene vangu kana vachiri vapenyu ndo vatakanyora zita ravo pasi kuti ndivo vanofanira kuti vange vachizofa. Kana kuri kunzi ivo vakasafa
then tinofanira kuti tinge tichizochekeresa vatete mukomanashe. Saka takatanga naamai vangu muna August, ndo pandakaenda kumusha ndikasiya murume wangu nemwana wedu kunoku, uye zvekare negonye redu iroro. Ndakaenda kumusha mukoma, amai vainge vachirwara neTB, saka amai vakazoti vava kuda kunofa, vakatanga kubhidha mukoma. Saka vakati vabhidha kudaro, ndokubva ndazotora t-shirt yeZanu yavainge vakapfeka, ndikabva ndaipeta ndikabva ndaita sekunge ndainge ndairasa, but ndakabva ndazoiisa muhandbag mangu kuzonosvika amai vachifa. T-shirt iyi ndainge ndingori nayo iri muhandbag mangu. After that takazodzoka nayo t-shirt iyoyo gonye riya. Murume wangu ndiye ane zvivindi, akabva azoritora ndokubva azongoriisa pa-t-shirt iya yainge yakazara neropa, even though ropa racho rainge raoma. Saka gonye iri mukoma rakabva rachizotanga kunanzva ropa riya, then ndokubva tachizorota. Hope dzandakarota ndo hopewo dzakarotwa nemurume wangu. Takatorota tatodzokera kuZimbabwe, takatomira padhuze neguva raamai, tikabva tati amai mukai. Takatoona guva raamai richitovhurika, amai ndokubva vatobuda paya. Saka murume wangu ainge aine banga raainge ainaro, akabva acheka amai vangu. Gonye iri rikabva ratanga kutonwa ropa, uye zvekare tikabva taona kuti pasaidi peguva raamai painge paine hari yainge yavapo. Hari iyoyo mukomana chakazototishamisa ndechekuti mangwana acho makuseni, murume wangu iye anowanzokumuka makuseni akati aenda kukicheni kuti anga achinozviitira macereals, ndokubva ndanzwa achiti mai junior weya kuno. Ndakabva ndamhanya ndichienda kukicheni kwekwe, ndokubva ndaona kuti hari iyo yandainge ndakarota zvekare yainge yakarotewa nemurume wangu yainge iriko kukicheni yakazara neropa. Ndokubva tatora hari yacho tikabva tazodzokera nayo kubedroom. Mukomanashe nazvino hari iyi ichizere neropa, saka ropa iri richazopera after 5 years, nekuti gonye iri rinonwa ropa racho pashoma. So far mukomanashe takatokwanisa kutowana mari yekuti takatotenga motikari 2 at the same time, inini nemurume wangu. Kana kubasa, there is no need yekuti tinge tichienda kubasa. Murume wangu, he was an accountant, I was working as a receptionist, but there is no need yekuti tiende kubasa, because gonye iri kana rakazvifunga mukoma rinokwanisa kana kurutsa maybe even 20 kana kuti 30,000 in one night, and rinowanzokurutsa mari. Kana ratanga kurutsa mari tinotoziva kutoti rinotopedza 1 week richingorutsa mari. Kutaura kudai, so murume wangu akabva mukutanga another business. I do not want to tell you what kind of a business it is mukoma. Saka mari tiri kutoita mari after 5 years, ndo patichazochekeresa vamwene. Kana kuri kunziwo vanenge vafa by that time, then anofanira kuti ange achizoenda pachijana ndivatete, hanzvadzi yemurume. Ndiko kuromba kwedu kwatakaita inini nemurume wangu. Iye kuMozambique yakati kwatiri hanzi mishonga iyoyo yeurombwa yayakatipa inozo expire after 20 years. Saka tichange tichingoita mari tichichekeresa hama dzedu for the next 20 years. Kana kuri kunzi tinenge tichida kurinyowa mishonga yacho, tinongodzokerako kuMozambique, zvose zvakanyorwa mubhuku. Hanzi nasekuru vacho ivavo, kana ndikafa munongouyawo pano, vana vangu vanozongokubatsirai zvekare. Kana imiwo mava kusazvida zvinhu izvi, munofanira kuti munge muchizotsvaka pakati pehama dzenyu wamunenge muchida kuti ange achizotorawo zvikwambo izvi kubva kwamuri. Hamufaniri kuti munge muchizoenda kuchechi munozvirasa kana kutsvaka n'anga yekuti inokuudzai kuti inenge ichida kuzviparadza zvinhu izvi. Munofanira kudzoka nazvo kwandiri. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndakavabvunza kuti kuwani zvamati makangopiwa gonye, zvinhu ndezvipi? Hanzi gonye iri irowo richazozvara mamwe makonye. Pakaipa. Asi ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Naimi vahanzvadzi, sezvo makapiwa guarantee yekuti after 20 years, kana kuri kunzi mukaona sekuru ava, kana kuri kunzi vanenge vatorwa nenguva, then munokwanisa kuzobetserwa nevana vavo. Kana vana ava vasekuru vacho ivavo vose vakazotendeuka, muchaita sei? Apa makaudzwa kuti zvinhu zvenyu izvozvo hazvifaniri kuti zvinge zvichizoparadzwa
kana kungoraswa, zvinofanira kuti zvinge zvichizodzokera kwavari sekuru ava. Muchazozvifambisa sei? Asi ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section.